Unozvawapendera muno mudare mangu uchimhura dare unoda kuti ndidini? Zvinotondinyadzisa inini semunhu mukuru, ndamunhu mukuru andimunoona. Ndinoda kuti ruzhinji rweZimbabwe ruone nhandi, ruzive kuti gumbo mumba gumbo panze haridiwe nhandi. Udai mukwendere, kwenderani, udai mudare mangu. Pakurara paya usiku kudaika wanototora chishoti, zvimashoti zvakutocheka chishoti kudaika kusenge trouser wosunga netambo kuti shukwe kudai auri sununguru usiku wese kunzaika zvinhu zvacho ndashaya kuzondochita. Saka kutozama kupotera wose munhu wechirume. Mbuya vataura kuti havaromere zvavanenge vagadzira. Kana ndichirevedza nemuromo wangu munenge moti ndinotaura remamhuza, hero iro muteo wandakakubatisa wasunga. Manje zvino kana iwe wakuisa mushonga ndinonamirana nevadzimwe madzimai iwo waripo manje azvishaita. Ramaita iri mukaridzokorora zvekare munoenda kwanyakurova nhandi. Revedza randiri kunzwa munzeve muzukuru. Ndiwe chizukuru chenyu chiya yakambouya nhamba chenyu nemurume aita kumbokadze kumumba. Hunde. Ndauya ukoko chingoweduye wabata. Zvakanaka chisukuru. Unozvawapendera muno mudare mangu uchimhura dare unoda kuti ndidini? Kwete wazukuru, dare rangu rino rakachena nhandi. Mauya kuzomura dare rangu wazukuru, handidi remamhuza muno. Kwete, kwenderai. Kwete wazukuru, kwete. Nhandi mupera pawakakwendera pano uchiuya ndichikunhadzirira zviro zvako, handina kukureredza here kuti musungo wangu uchavata? Vakatwara ndakakupa riripi? Nhandi muzukuru, raitika here handina kurirevedza? Saka unoda kuti ndidini? Ndinoda kuti ruzhinji rweZimbabwe ruone nhandi, ruzive kuti gumbo mumba gumbo panze haridiwe nhandi. Udai mukwendere, kwenderani, udai mudare mangu. Sandiye gaye mkwera akakuendera muna akakumbira ndikanadzira nhandi, zvino ndanhadzira mava kukuendera zvekare. Nhandi muperi, revedza
Zvikomo zvidurapo kuti imiri mamusa handidi nhandi handidiri mamusa handiroonore. Mbuya vataura kuti havaronere zvavanenge vagadzira. Zvinobata sei gogo? Ndibatsireiwo. Handiti wadenha mangwiro ndiwo wotokwina. Ndiwo wakadenha mangwiroka. Wakumbirawo gogo. Undibatsirewo ndateerera ndichazira kukuita. Rakanaka wazukuru wangu. Nhandi. Rakanaka. Varipi? Vembarume yakoyo. Handidire mamuza mudare mangu nhandi. Ndatonyara zvangu. Chembere neharahwa dzikera apo idzi. Wandinzwira? Dai pasina ivo vakuendera muno mudare. Ndaida kusiya rakadaro. Munyadzurudzwe. Muzive kuti ruzhinji rweZimbabwe richiona kuti chisiri chako hatisi chani. Chako nhandi. Rakanaka. Ndateedza wepepa nawo kuti vauye vandibetsere vachiona zviri kuitika. Kana ndichirevedza nemuromo wangu munenge moti ndinotaura remamhuza. Hero iro muteo wandakakubatisa wasunga. Rakanaka. Pamusoro igogo. Ndingade kuziva kuti chakadai muchaita sei nemhuri yauya nyaya yatiri kunzwa iyi. Muchavabatsira sei? Ndine mitombo yangu yandinayo yandichanhadzurudza nekuda kwekunyara harahwa igera apo iyo nemuchembera agera apo kuti ndiroonore randakaita vasunungurwe nhandi. Wototenda wauya nawo nhandi. Dai wakuendera woga handaitamba mutambo uyu. Ndaida kumbokudzidzisa nhandi. Ramarevedza ndarinzwa wazukuru. Ndahwa tsitsi nokuda kweharahwa nechembere yavakuenderana ino. Kudai mudare mangu ndibatidze gate rangu ndiroonere mhiko dzangu. Chekairai. Donditorera Mhuri yeZimbabwe tadzoka mudare ragogo navaroi. Zvama muchingoona vazukuru vanga vachibatsirwa vanga vaita musikanzo wegumbo panze. Saka kudzoka kwatiri kuita vasunungurwa padare ravo ranga riripo rikatinzwe zvizhinji kubva kuna ambuya nevazukuru vari mukati muno. Ambuya ndo vazukuru venyava. Hatizive kana mune mashoko kwavari kana zvimwewo zvamungade kuziisa mhuri yeZimbabwe. Ndiro muzukuru. Mashoko andinoda kuvapangidza nhandi. Ndinoda kuvarevedza kuti ramaita iri mukaridzokorora zvekare munoenda kwanyakurova nhandi. Mandinzwira vazukuru? Ramaita iri mukaridzokorora zvekare munoenda ranyakurova. Ndadzidzisa ruzhinji rweZimbabwe kuti vasaita gumbo pazhe nhandi
Zvakanaka wazukuru wangu. Alright gogo, handizive kuti zvinhu kana zvichinge zvakadai so tine mhuri dzakawanda dzine matambudziko akasiyana siyana. Vamwe ndo vari kusangana nedambudziko rimwe chete ratasangana naro. Ndikati kuziva ndo chete dambudziko ramunobatsira here wandi pane zvimwe zvakati wandei zvamunogona kubatsira vanhu? Kwete muzukuru, ndinobatsira matambudziko akawanda muzukuru. Emadumba iwaya, emushando wemaoko, varwere vanorwara, vanokwira kudenga vachidzika vasina chavakabata nhandi, vanoita zvicherwa zvemugodhi ndinoshandira rose, vana vezvikoro vakauya kuzvikoro vakudzokera kuzvikoro vanenge vabirwa njere nhandi. Ndinoti vose vane matambudziko andarevedza nemamwe asara ngavatekaire vachiuya kuno ndichivabatsira ini gogo gona revaroi. Alright. Ko vari kunze kwenyika tengana vamwe vanhu vari kudiaspora vari mhiri yemakungu vangade kubatsirwa but vasingakwanisi kusvika mudare renyu, munotiwo pavanhu vakadaro? Hazvinei kuti vari kure muzukuru, ini zviro zvangu zvinotekaira, ndinotaura pachizvinaguhwa tichitevedzana naye achipora ari kwaari ikoko. Tinotenda nenguva yamatipa. Taona pana vamwe vazukuru vakati wandei vari panze apo. Pari zvino tinoti bye-bye. Rakanaka, tekairai zvenyu. Tinotenda. Toti pachi pamwe baba naamai, makasimba here? Awa takasimba mukati. Aiwa, tiripo. Ndine mibvunzo ndoda kuti ndinyatsonzwisisa kubva kwamuri baba naamai. Ndichitenga nemi baba, ndiri kuti munonzwa sei nechiitiko ichi, dambudziko ramazopinda naro pano rekunamira nemwe mudzimai, munonzwawo sei? Makatarisana nehama dzenyu kana muchiona mudzimai wenyu kana vana venyu? Ipapo apo Mr. DJ ka zvinotondinyadzisa inini semunhu mukuru, ndamunhu mukuru andimunoona, saka ndinotonzwa kunyara kuti ndichatarisana sei kana even madzimai angu acho ndotonyara kuziva kuti ndingatarisana sei nawo, asi kukonzeresa naiwo wacho iwo ndiwo anowanza hawo kungofamba famba. Asi hangu ndoda kutenda wazotisunungura gogo watisunungura, nokuti ndofunga kuti kubva makusenta tombotenderera muzvimapani pani umu kusvika iwo watozoenda kunotorwa wachinotaura kuti aiwa ndakanga ndamboenda kunobatsirwa kwagogo, saka tidi ndokunogona kunge kune sununguro yedu, because izi ndani singatozivi kuti ndine zvandakaitoitirwawo nemadzimai angu, ende ndakatova nepfungwa yekutoti hamheno here pamwewo awa wawo wandakanamira nawo wanenge wakaiswa rukawo rwawo rikati runyoka rwawo handizoziviwo, ndasasaziva kuti zvakabva kudzinza kwangu kumadzimai angu kuimba kwangu. Saka ndinonzwa hangu kutendawo nekutotowo madzimai angu akwanisa kundiregererawo nekubudawo pachena ndizive kuti ndiwo wakanga wakafambira nyaya dzacho idzodzo dzokuti inini ndinamirane nemamwe madzimai. Inde ndisingatodawo kunamira ndichida kutonamirawo namadzimai angu iyaya. Manje zvino kana iwo akuisa mushongo ndinonamirana nemamwe madzimai, iwo waripo manje azvishaita. Takutokumbira ruregerero kuti aiwa mondiregererwa hangu wamai ringoni, because kukanganisira kwandine ndichiita dzimwe nguva imi ndimunongo muchingondinyima-nyimawo muchiramba-ramba yenyu muchingodi, asi mondiregererawo pirisi. Amai, mune chekutaura here? Kumashoko ari kubva kuna baba. Alright, aiwa, zvakanaka. Ndingada kuziva mune nguva yakaita sei muri mwana? 12 years. Alright. Vana vatokura. Atokura, mukuru atori grade 7. Alright. Zvino muchatarisana nemwana sei apa? Because mwana grade 7. Ndakutokumbira ipapo kutoti dai matoregedza kuti iwo vana vazvizive, tingozivana tega tega isusu, kana wandichatovatsurudzawo baba namai kuti aiwa zviregedze kupinda mufamily yese, sekuti isusu tangoita masecret yedu and wagonawo kuitawo secret. Dai wanga wastori wagona kuita secret ka zvinhu zvedu zvava zvisingafambi zvakanaka. Saka ndotokumbirisa kuti zviregerere kusvika kuwana upwerawo, zvingoperera isusu tega tega. Ava sekuti wandiregererawo niniwo kana paine zvavo zvavanotadzirawo ndakuvaregererawo, ende wachiregererawo nawo wandonamirana nawo, because wandonamirana nawo haizi mhosva yawo, mhosva ndeyawo wanongoramba wakasunga bhurugwa ravo wadi kutsunungura. Asi baba ndimi kamama akutsara-tsara. Problem yavanoita handisi kuti hangu ndiri kuchiwashora, asi kuti pakurara pai usiku kudaika
wanototora chishoti zvimashoti zvakutocheka shoti kudai kusenge trouser wosunga netambo kuti shikwe kudai hauri sununguri usiku hwese kunzai zvinhu zvacho ndashaya kuzondochita saka kutozama kupotera wose munhu wechirume ukagara wakadai hazviiti. Alright. Kumama namba makadziwana kupi kana kuti makasvika sei pano? Kuti ndisvike pano ndakapiwa namba yeshamwari yangu yakambodiwa kusvika naita pano ndakafona ndapiwa madirection. Alright, munogara ku? Kunotoni. Alright. Aiwa. Muri Zimbabwe muri kungozvinzwira rine manyanga ariputirwe. It's bye bye for now.